makadi murezi mabosana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimechiti patinge tichikupanya dzinge dzichipisa zuva nezuva tinyada tisinge chikuzivisai kuti zviri zvirikumboitika munyika yeZimbabwe, right? Emerson Damzi Mnangagwa ari kutotani paanogona napo kuda kubvisa connection ina Chiwenga kumilitary. Ari kuzama kupesanisa vanhu, kupesanisa makodzi, ari kutry kutamba makadzi ake anofungidzira kuti maybe pamwe zvinokwanisa kumuitira achizama kuda kubvisa influence ina Chiwenga kumilitary. Ndinobata military chacha inoratidza kuti vakomana vaika havasi kutombosapota Emerson Damzi Mnangagwa. Vazhinji kana makatarisa mavideos ekuheroes kubvira pafama gamba akati wande majenera vaya anoratidza kuti vakomana havasi kusaidi kwaEmerson, vakomana vari kusaidi raChiwenga. Nepaipe pakanga pasipo Mnangagwa Chiwenga ndiye ainoadresa kuheroes. Ndofunga makazoona zvinhu zvaitika pai, but tine nyaya kuti ndinge ndichikunzwisai kapana kuzvitaura kunzi Chiwenga anosungwa akangotry kuita any coup. Chitarisai zvinhu zvacho zvaplaniwa naEmerson Damzi Mnangagwa ndozvandiri kutaura kuti kuvhenganisa kwari kuita zvinhu ari kuzama kuda kuuraya connection yaChiwenga, but zvakadaro hazviurayi connection nekuti iye haasi kuziva kuti zviri kubva nechepapi. Chimera ndipindeka munyaya unzwe kuti zviri kumbonzi chii. Panapa zviri kunzi Chiwenga will be arrested if he tries a coup. See what Mnangagwa has planned for the military. Pala again vatapinda munyaya zvizere panofanzi President Emerson Damzi Mnangagwa has promoted 27 officers in the Air Force of Zimbabwe, a move widely seen as an effort to consolidate military loyalty and neutralize Vice President Nkosazana Chiwenga influence. The promotion announced at KG6, known as Josiah Magama Tungogara Barracks in Harare, include 2 air commodores and 11 groups captains and 16 wings commanders. Right, ndo mamira kita nyaya muri Zimbabwe. Tokobara tamutudzo zvamunofunga kuti munofunga chii panyaya yakadai so. Thank you. Right, maZimbabweans mamuka sei, Mwari ngaakuitirei zvakanaka kwose kwamuri. Mwari anoda kutungamidzwa pastruggle yega. Because pane hondo dzese dzakarwiwa Mwari aiva mutungamiri. Hakuna hondo dzese dzakarwiwa dzakakundwa dzanga dzisina Mwari. Dzese dzakawinwa dzanga dzina Mwari mukati. That's why makaona kuti kana pana Davhidha akanga achimutungamirira, kana pane vana vaIsraeri vakatungamirirwa. Saka munguva iyoyi takamirira signal vageza vachizouya zvavo. Chinhu chakakosha ndechekuti ngatinamatei tiise nhau iyi kumberi kwaMwari, nokuti Mwari kana akati yes hakuna anoti no, kana iye akati no hakuna anoti yes. Saka Mwari unoda kurumbidzwa nekuti ane zvaachaita ende ane zvaari kuita. Saka kumazuva ose ndinoziva vamwe vazhinji vanosvika patime yekuita sevanoluza hope kuburikidza nesituation iri kuitika paground, zvakafanana nekuti Blessed anenge asungwa achisangana nenguva yakadai. Vamwe vanobva vati saka kana vane simba chaizvo vadii kuti abva abuda izvezvi kana no, system airanwe maraniro akadaro. And Mwari une simba muna zvose. Pane pamwe paunogona kufunga kuti Mwari wakurasa nyamba Mwari wakurangarira. I know kuti Blessed izvezvi ari kuti dzimwe nguva mumwoyo make anogona kuti but dai ndakangosiyana nazvo. But dzimwe nguva Mwari anogona kukurangarira neimwe nguva. Ndava azvipere zvakadai. Blessed iwewe uri mukati nhasi uno, azvipere zvakadai. Pane pauchakwidзiridzwa nekuda kwokusungwa kwese nekutambudzwa kwawaitwa pamusoro pokuti waitofanira kunge uchichengetedzwa. Regai ndidai so Blessed even 2017 akanga achitomira achiinterviewa even vanhu vakanga vachinhingi vachibatwa zvakaipa nanhingi neFirst Republic, but vaMugabe havana kusunga Blessed, vakamusiya. Aiburisa zvese zvaitaurwa naMnangagwa 2017, Mnangagwa akahwanda uko, but ipapo Blessed anobvira asungwa nanhingi unzwa buritsirei. Ana Oscar Pambuka vakanga vachiinterviewa ana Matema Danda, because majournalisti atina mubvira tamboona ana Oscar Pambuka vachisungwa kunzi wazointerviewei Matema Danda. I think vanhu vaifanira kunge vachitomira nawo kuti stop it. Vanhu vakafanana naChris, vanhu vakafanana naMatema Danda, because they go through a lot. Vai interviewa vese ana Matema Danda vai, vai interviewa vese ana Chris vai.
Ani mazona nana Oscar vai. But ana Oscar apana zuva rimwe chete vakasungwa naMugabe kuti mainterview matema danda, mainterview vanhu vava ED. Andi mazona izvozvo zvinongoratidza zvega kuti Mnangagwa is a dictator and haana kwaari kuzofa akaenda nenyika. Tsoro yake yaarida kuronga kuti aite life president is not going to succeed. Andi pazvinzwisa. Ini vana veZimbabwe mazwa angu mangwanana ano ndeyekuti be strong. Vana veIsraeri pavakavimbiswa Kenani havana kunge vaudzwa zvimwe zvinhu zvakanga zviri munzira. Zvinenge zviri munzira munozoonana nazvo, asi zvimwe zvacho zvinoda ushingi. Andi pazvinzwisisa. Kuparadzana nekuzvondana nekurongera tumadhitani hazvina zvazvinodyara pamberi penyu pamusoro pestruggle yatakatasana nayo. This is a year of freedom. I'm telling you this. This is a year of freedom. Mwari wakurangarira haana kurangarira vanhu veZanu chete, but arangarira munhu wese ari muZimbabwe. Ndava New Zimbabwe iri kuuya and hapana anogona kuimisa. Ichararamisa ani nani zvake. Let's just have patience. Vageza kuuya vari kuuya. But takamirira vageza kuti vauye nesignal. Hazvire kuti vageza ndiye muridzi westruggle. Struggle iyi ndeye vanhu, ndeyenyu imimi vanhu. Nokuti imi ndimi varidzire nyika, nyika haisi yageza. Nyika haisi yavachiwenga. Nyika haisi yaED. By doing so, we are not doing favor kuma individual. Tiri kuitira vanhu nokuti vanhu ndo vatambudzika. We've been talking, we've been exposing corruption for a long time. Kusvika zvinhu zvasvika pazvasvika. So ndinotoone urombo kune vamwe vanenge vachita nyoka yemabhunu ada kuhaijeka ayewa kani. Hapana pakunzi nyoka yemabhunu anzi akuda kuhaijeka chinichi. Chinichi kaichi. Taone time chinichi tichirova chinichi. Chitaura kuti anoenda ende tiri kuzoti anoenda. Ende kuenda ari kuzoenda. Hapana chinomisa kuti asaende. Asi chakakosha ndechekuti vana veZimbabwe ngatibatanei. Politics. Dzinoda hungwaru neuchenjeri. Haisi yese information ine chekuita nestruggle iyi inofanira kusvika kune Zimbabwe yese yoto mva yaadreswa pagroup kuti aiwa zvakati. Dete ratakatokupaire kuti 31 iroro bata iroro. Zvimwe zvatisina kutaura izvozvo zvinogona kuzongoitika chiri porokotyo. Nekuti kutora nyika is about intelligence. Aitorwe nemahumbwe. Aiwa. That's why muri kuona tiri kukupaira mba takakusimbisai tichikupai guidance. Hatingarambe tichida kuita kunge zvinonzi tiri kutamba nepfungwa dzenyu. Tine zvatiri kuziva zvimwe zvamusiri kuziva. Zvine chekuita nepaticharova chaipo pachata mukomana aende. Nyika ndeye vanhu. Tiri kuda Zimbabwe ine peace. Tiri kuda Zimbabwe inogarika. Zimbabwe yogadzirwa. Gore iri ritore ise gore remasimba evanhu. Igore remagutwa, gore richanakidza. Munogona Christmas yegore rino ndiri kubheja muchananzva shuga zvekuti kana pane vamwe vangu ane time vasingaendewo kunoona mhuri kumusha. Muchatengawo grocery rakanatsonaka nema-US mabhonasi achibuda. Vakomana, nyika haimbodakara mwedzi yakawanda ime musanyeperwe. Kungobvisa dictator iri chete mazuva asara mashomaya. Takangoribvisa ipapa rakaenda. Mwedzi iyoyi kusvika December iyi. Kana mari muma-ATM memakunosvomora ma-US mi. Andi mazona. Makambani munogona kuitamba muchinanzva muchisvetuka Christmas yatakatarisana naye. Dakutaurirai. Christmas yatakatarisana naye muchaitamba muchinanzva shuga muchitamba muchiona inonzi Zimbabwe chaichai. Kwete zvichidictator chimwe chiri kuitwa nemurumo. At all cost let's denounce him ngaende. But zvinizvozvo zvinoitwa mukubatana. Every time musatarise ma-weakness emunhu chete, musatarise paanotadza chete, but tarisaiwo munhu paanogona. Ndava chinotibatanidza chikuru pane chinotiparadzanisa. Andimaona ka? Ndinoziva kuti mumwe anongovenga zita rongoti nyoka yemabhunu, ongoti nyoka yemabhunu. I know there are some many people varada kuedza kuhijeka kuda kudiwa, but you cannot have control pachinhu chausina kutanga. Haugoni kuva une control pane chinhu chausina kutanga iwewe. Chinhu chinotoita control nevanhu vakachitanga, but vakachitanga kudaro hazvireve kuti chine ma-personal interest avo. Chinenge chine ma-interest emaZimbabweans, but varivo vanenge vakachitanga ndo vanoziva pavari kunorova.
Saka chinhu icho chachigona kuzongoajekwa nemunhu auya nhasi obva angoti aiwa ndakuzodai ada kutomhanya pamberi akutotaura vanhu vakatanga chinhu chacho kuti aiwa vatengesi ndo vari kuziva kwavakananga. Iwe kana wakasvika panzizi parukova handiti ka iwe chauri kuda kuyambuka obva waona pane munhu aripo panzizi parwizi ipapo aine chikepe ane bhoti rake, hazvisisinei nekuti akanyangara zvakadii kana kuti haageze kana kuti anonhuhwa kana kuti akadai, nokuti iwe chauri kuda kuyambuka handi mazvinzwisisa. Iwe hauna option ipapo, chauripo ndechekuti kupinda chete mubhoti iwewe zilong wayambutswa waenda kwauri kuda kukenani. Zvekuti wazoyambutswa nani ye wazodai hazvisisina basa. Mwari dzimwe nguva anokutumira even newausingadai waukavenga kuti ndiye azokuyambutsa kuti usvike pauchazofara. Handi mazvinzwisisa. Saka vanhu ndevamwari. Ezvi zuva nezuva parinobuda richinyura, handi mazvinzwisisa, zuva nezuva rine zvaro. Iwe pachako ipapo zvibvunzo kuti unogona strike here. Nokuti paunonongedza mumwe zvitanga wazviona kuti iwe uri kugona wei. Asi level rekutadza rakafanana nerekuti waramunangagwa kuti anouraya majenerawo, anosunga vanhu, hata chidictator chinenge chaitwa naIdi Amin, kuda kuti ada kufira pachigaro, ndosaka tiri kuti ngaaende. Handi mazviona ka? Hatina kana personal hatred naye, but minerals ari kubiwa, zvese zviri kuitika zviri centered by. But zvaakuda kuti vana veZimbabwe ngatibatane chini chachisi chezanu. Takabvira always say that. Kuti understand kuti chini ichi hachisi chezanu, chini ichi ndecheZimbabwe. We want to build one Zimbabwe, one nation. Inoraramisa munhu wese. Inoraramisa munhu wese. So ngwarirai vakomana vakapiwa tumafoni vari musocial media umo, vakapiwa tumafoni. ZANU yakabhadhara vanhu mari yekuenda musocial media. Saka ziva izvozvo, musateerere munhu chaane dzakatikwesereka. Hafa akateerera tuvarakashito nonsense dzanenge vachisikira vachitaura. Vanhu vakapiwa mari kana mafoni. Handi mazviona. Saka nhasi unoyu ngatiendei tonomira naBlessed. Tonomira naBlessed, zvatakangotaura ndizvozvo, hakuna demonstration, but endai, ngatiendei tonomira naBlessed. Musatakure kana zvakanzi pasina nhingi kana kuti hey Blessed free Blessed, aiwa. Imi endai chete muri vanhu, monoona Blessed. Chete. Mnangagwa idictator rekugumisidza, asi zvinopera. Ana Matema Danda nhasi vamaambassador, ana Chris nhasi uno vaakudai, ana nhingi chakare chakachimbwa ichi, inonzi anishi, ana Mahia. Vakanga vachiinterviewa different channel, different nhingi stations. But atinamboona vanhu vacho vainterviewa ana nhingi ana Oscar Pambuka. Atinamboona vachidedzwa izvo, atinamboona vachisungwa izvo. Takutozvionera paari dictator. Ngariende Zimbabwe iri mani.